nyika vanhu, pasina vanhu tinoti irenje. Musha vanhu, pasina vanhu tinoti idongo. Munhu hunhu, pasina hunhu tinoti ibenzi. Hunhu chii? Hunhu kukudza vanhu, hunhu kuda vanhu, hunhu kufarira vanhu, hunhu kukoshesa vanhu, zvisinei nezera, kwavanobva, upfumi, dzidzo kana mutauro. Kudenga hakuendi tseu yenzungu yaunoda kudarika muroora. Denga hakuendi mota yako yaunoda kudarika muchovhi webhasikoro. Denga hakuendi imba yako yaunoda kudarika chembere yokwamukuvisi. Denga hakuendi sofa rako raunoshongedza kudarika vamwene. Unhu kuda vanhu. Ko nyoka chii? Nyoka uturu, isina tingati igavi. Chikoro idzidzo, mudhuri, zvidhinha nedopi, hazvipinduramo. Upenzi hauzi munguvo, upenzi huri mukati menguvo. Huri muditi nechomukati. Upenzi hunogara muhombodo yedongo rakaondongwa hunhu. Nguvo, matauriro, maitiro nezvese zviri kunze munongedzo wezviri mukati. Munhu harizi butiro. Monzi dzevisi hadzichengeterwi rukanda rwevisi rwekunze. Kovonde razara masvosve mukati maro ringayemurwei. Munhu haadliwi ganda sehove yesinde. Munhu harizi dehwe. Munhu unhu. Kuti ngayemura utsvuku here? Ndurwa inofadza meso asi haungaidli. Tsubhu itema asi ndiwo muchero wavanhu nemhuka. Bvudzi tema iri nani pachidembo chitsvuku. Munhu unhu.